udresi wakapfeka ndorifarira. Unoleva mwe mai vachiuya kusere kuti hanzi ndakono ndoita kuhwara nhingi. Mukadzi mukuru, hanzi ndakono une wanyoro ndoita guwa. Usaita guwa rakati. Pandakazoda nchinzwa brandi kati dotorushikanzi akano rusaidi paningi. Ita no andidi zvokuudzirwa. Andisi kutomboda kutombohudzirwa zvekuti hausa ende munozoti hawaihate vanhu nekuti vanouya pauri vachiita kunge kuda kushandisa ungadoo kubatsira. I don't ndichakuyanikei panapa mukaita game iyoyo. Ndichakuyanikei one day ndichakutuka imozonditi handina respect. Munhu anouya ningani nyeke kuda kusvika pandiri obva tangoti Chihera ndakaona uchibatsira munhu. Murikunzwa hanzi ndakaona uchibatsira munhu uya ndoda kumubatsira ndine chaka chandoda kumubatsira wobva watotenda kuti ii unoita basa wobva watopa munhu anenge atokuti ndipe nhamba dzemunhu iyeyi wakutopa nhamba dzemunhu iyeyi ndoda kubatsirwa apedza kudaro haaite uchipedza kungotaura nyaya iyoyo akubva ati pane nyaya yenyu akutotanga kutaura nyaya dzake hanzi pane nyaya ndazoona uchidai dei wati zvakati ndichakuyanikei panapa mukada kuita basa nekundijairira mofunga kuti kana uchitambura nebraini dzako dzedzichitambura. Mofunga kuti makangwara zvekuti nekuti ndine nhamo dzangu brain hadzichatofunction. Unoya kwandiri neproti hanzi ndoda kudonata munhu akuda chakati. Uchingopedza kuti maita basi akutenga kuti ndambokono hausati wakambondipa. Vanhu vanotondigama panapa ka 90% yavo ka havatombondiudzire zvekuita kana ndiri wrong. Vanouya kusendi vachitaura zvinhu zvine musoro. Iwo hausati wakambonditengera kana data chaiyo. Asi uri kuuya uchinyepedzerwa kuti hanzi iyi ndoda kutenga chakati. Ndoda kuitira munhu uyauya chakati apa hauite zvimwe zvinongotipapa makomendi papa kana palife chakati ndini ndazochiita chakati ndiri kutenga hauna kumanikidzwa asi unoona munhu iwa kuzomendera zvonzi handichazobatanidza mari yangu apo unongotiro kuti let's do it tomorrow munhu otosheya vamwe vada kumubatsira panapa vachifunga kuti munhu awana iwopo chako ndichakuyanikei zvangu. Game yenye kuti ndikaita unouya ndikukudza I have my own way I run my platform. Vura yako foundation kuti mutemo unoda. Uri kuuya udobatsira sokudo nchinjisa zvekuita. Wauya takumira hope yani hope yatapitika nokuregedza. Kwete kuti unoti wandipa hope kuti asi musaita zvamuri kuita izvo zvaitai zvakati zvakati zvakati. Ah no, it's not like that. Chako kuuya nema ideas kuti ondirambidza kuti ita chakati I have my own way I handle my things ndine maitiro angu andinotoita ndine strategy yangu yandinotoita pamakuwa ini handina shamwari pafacebook pamacelebrity handina wandotamba nehandinowa ndakavenga ndinoita guwa maererano neguwa racho riripo kuti rakamira sei naika ndoita guwa siko usatomboya hako chinoti nhingi akadai nhingi ari wrong telaivhi yako utaure zvemunhu ari wrong handiti number 2 ini ndiri kutengesa evita c yaane zvinhu zvakawanda maproducts angu remember guys ndakakudzwa kuti I don't do delivery munhu unouya uchida kutenga mafuta handiti wonditi ndiye ndiri kudhirivharire kana kuti kwakati gabarita 20 ndodira fuel moziya magetekete dai anodya chii anodya peturu ndakuisa sika hapana profit kaiya ndakuita apa guys remember kana uda delivery tsvaga wobhadhara wega delivery ini handikwanisa kudhirivhara because ndinosara ndisina profit kamari kandichaisa mufioka ndiyo profit yanguwo iyoyo guys handiti ende ndakataura guys kuti ari kuda ndakaisa nhamba dzangu mukaenda paplatform dziripo if it's serious call me usanditextira because ndine ndine zvinhu zvakawanda ndingatanga uchatodai call me even newhatsapp yakachipa totaura wasenda meseji ndoregedza kudaira wotoroti hanzi yeye uri kundidadira iwe ndikutaura inoa ndisiri kudadira chingoteedzerewo marules angu iwo kana kwako uchichata nevanhu mawhatsapp ini marules angu ndeyekuti kana uchida kutaura neninini handiti kana uchida kutaura neni call me haundisendere mawhatsapp wopopota kuti ndikukuignore ini ndakandanzwa nekutaura kuti kana uchidotaura neni call ndine tumabasa twangutandoita twemadhoradhora ndosiya kuti ndingotaura newo pawhatsapp kana nemi guys isi tray muri kunzwa so number 3 ukatenga mafuta angu mutemo wangu kazhinji ndinowanzokuda kuti iwewe usiya uri kuzora
bozuka regedza ndopepe kuti wakumixa mafuta wovunzwonzo kuzora mafuta anoti chira wakanganisa style yangu remafuta angu ini mutemo wangu ukatenga mafuta ndokunyora pasi semhemba yangu yatenga mafuta mafuta iwayo pa 1 week tinenge tichida kuona change 1 week ikaita pasina change tokuchinjira haubvise mari unouya aya akuramba ayaya wadzosa tokuchinjira tikakuchinjira woka 3 akatodza kuzoitawo pa skin pako aiwaka teta sikachasivi ende 2 usati kana iwewe watanzoni wa mamwe mafuta anogona kubvuma mamwe mafuta anogona kuramba anditi saka usazoninyoti but inangwe at the moment my clients angu isakatenga cream vari kudzoka and pari kudzoka ndotodzoka ndiwedzero machi ma customer because cream yangu ya inonakisa skin because ndakatanga kuizora kudhara ndofunga kubvodhara since last year tikudze kuti ndaida kutengesa but ndakanga ndisina mari yecapital because staff yangu inodhura kuihoda anditi staff yangu inodhura kuhoda saka ichidhura kuhoda kudaroka andingaibise price yekuti iwewe ndiite chi ndiite iwo uite ndishaye kuita profit andidzikisa ndikwidze mafuta angu ane maprize andienda taura because ndienda isoo kuti nditeka chi nditoka profit guys anditi saka panyaya yemafuta ndofunga manzwa vari kuda evitasi iripo ndoo yandiri kuzora ndofunga mega muri kungoona zvairi kundiita you know guys nai don't use filter because handitogone kuishandisa handidozopinda bhizi nakusangana nevanhu vachiita kuti ndo zvauri zvandiri izvi ndo zvandiri ndo zviri kuita evita c evita c inokugadzira skin kune manakozi aya ai inogadzira manakozi ese inokuklina but evita c ndine nako remover haizorwi muviri inongozorwa maoko netsoka nemagaro nzvimbo dzinononoka kudaira mafuta but inozotanga kukufunura ganda ichunza rawakuda mungonotuka kusati kwapera handi mungonoti iri kubvisa ganda iro pachisara rimwe muri kuona saka kana wada mafuta iwewe usazoita nzi kumwe kwese ndakatsvuka maoko anga akasviba tsoka ndine mafuta etsoka nemanakosi nemagaro aitoiswe paskin because ari strong oyu yacho unoisa pachi pamanakosi mukatona ngonoti kukufunura iri kupaila ichunza rimwe ganda kumwe kwese uku kwatopera mafuta ndine anotsvukisa ndine anoglowesa usiri anoitisa mapose anoita kuti mapose skin ite smooth ndine oil inoita kuti uite usinga bleach isiri bleaching iripo yekungoglowa ini ndakatanga ndichizora bleaching because ndaida kuti nditi ba ezvino ndakuzora glowa kuti ndichiglowa because handichadi kudarika panapa mukunzwa skin yangu yemakumbo ichi mbona tsoka yangu mabvangu mukaona handina manakozi handizive chinonzi nako because my cream saka mafuta angu anokupesa even mapimples ndine scrub iri kuita yemapimples yekuti unoapply pamapimples achipera imask yekuti unopfeka for maybe 30 minutes 20 minutes woigeza in 1 week time unenge wakutoona change mapunda anenge achioma anditi so mafuta angu ino handidzikisa handikwidze ndinongoisa price iyoyo iwo kana pane vamwe vari kuti anzi kana tichida kuahodha unoda kuchingohodha nepraise yandikutenga nayo because ndoitoriwo profit iwo uzonokwidzawo mbichana anditi tapedza ipapo.